Aende palive mwana wakuzwe mai ari kutaurwe minana uyo wakutiitirawo drama musipeya. Aiwa ndidunye baba. Inini kana zvatozoinvolva mwana manje ndiyenda toasaska zvekuti anzi Rizena Sandi calm down. So I don't calm. I'm not calm. Andikwanisi kuti calm down pakadaro baini. If you don't respect me, okay, let's say I'm not worth respect, but at least respect my child. Iari wake mwana anozvifarira here kunzwa achinzwaro, anozvida here kuzviitirwa izvozvo izvo. Usatotomboitira umwe munhu chimbozvifunga uriwe unoda kuzviitirwa here ugozvitora sei. Kutonditoronge nhapwa ndiri am a celebrity mother. Mazvinzwa, I'm a celebrity. Munogona kutondita with respect man. I'm a celebrity. Tiri kunzwanana here. You have to treat me with so much respect because you know when I open, millions of people are watching you. You have money but you don't have fame. Tiri tutamiswa pandiri kutopisa because ndiri celebrity. I don't introduce myself to people. People just say Sandy road. Nyamwe ndiri kufamba netsoka as I'm a celebrity. I deserve some respect. I deserve some respect. Chakanaka ndechekuti kana ndataura zvinosvika kuZim Celebs, zvinosvika kupi kwese zvinozikanwa. Ndasvika kweka kuningi kwa Madam Boss, everyone knew me. Those big people knew me. Zvakatokosha izvozvo. Zvakatokosha. Fame with nothing. But no. You cannot do me that. I'm not your child. Yokuti munotonditi, mondida undimbarasa muchindi visa hembe pane vanhu. What is that? What is that? Like that was not enough. Makundi stressera mwana patagara. You know I'm going through a lot. You know very well I'm going through a lot, mother. Futi uri muningina. You are going. Ndiri mukuru kwa uri ne 3 years futi. Ndiri mukuru kwa uri ne 3 years. Saka uri muningina nyango une mari but uri mwana mudiki kwandiri. You have to put some respect. Handitika. That was ningiriki. And why must you tell people uri kubatsira vanhu wakazotumira mari? Was that necessary? Wakamboti aiwa, we don't want to sotombodze vanhu kuti ndabva kutumira mari. All of a sudden maakutaura kuwa live. Henda kutumira mari. Manditumira mari amusi kundibatsira. Muri kubhadhara. Zvinhu zvamamuchibhadhara yashota. Ndoda imwe $200 because yamatondipa yatopera. Humility yese makandipa ya deserve something. Muri kuona zvakaita mwana wangu izvi. Withdraw nakupenga. Ngaangofe chete kungonzi azviurayi. I'm telling you. You will gonna see the last of me. Ngaangonzi azviurayi mwana wangu. I'm telling you. Mukona zvakaita zvizvi kuti she's withdrawn atangadi. Mwana ari kutenda kuresort kunofara. Mopedza muchibuda muende. Sandi. What is that? Vari pano Sandi. Daily Sandi mira Sandi hold on. Daily selected vari pano. Sandi. Angofechete mwanangu, I'm telling you. I'm telling you, ndinokusvika netsoka ku UK inini, ndokusvika netsoka ku UK. Ndokusvika netsoka ku UK. Sandi. Ndizvarira mwana wangu. Munamuzvara pano toda kuvapa chance yekuti vauye va-explain pandai vaudza kuti Sandi handisi kuda kuti agare mumba menyu. Ngavauye please, ndokumbira kuti wana adone. To me. Why did she come to me? Why did she come to me? Why did she come to me? Kundiwedzera stress ne-BP. Kuda kuti ndibva ndatofa chaiko handiti. Guys, ndiederewo munhu akanzi akanzi chi zita rake. Mother, you were not supposed to do that. Don't do that to us, please. Ndamaito kutodhumanisa vanhu. Pamakatonda palive ndakambokufonera. Ngafe. Aiva ngavauye mugondiona. Ngavauye. Vanonzani zita rawo please. Ngafe munondiona. Daily guys ngavauye. Ini ndoda kuva ndakavafonera ndichivaudza kuti after vadonha live, she called me vachiti vada kuenda palive. Handina kukwanisa kuenda kulive because I was sleeping the day before takarara tiri palive. And after vadonha palive pacho ndakavafonera here ndichiti makwidzirei ndaSandi. Ndandiriko here kulive kwacho ini. Ngavauye kapanapa. Mother uyai apa toni titi gaga. Ziya kuti pepe ndakasvika mwana ari pakati pekuvhuru kutsvaga mapiritsi handitika. Maakamwa tushoma tusingabatsiri chinhu kwati wakakurumidza kuwana pamusoro. Dekuzana kupinda aigona kumwa jumba rese kuti wa. Izve. Akandipinza bedroom ndimwari. Zvekuti sora akandipinza bedroom. Bedroom pepe ndimwari. Munhu akandipinza bedroom ndimwari.
Yo, But of course, when we are put our comment section parwara pana Sandi. Honestly speaking, we were all here. My wife wakauya kuzotwanda kubatsira Sandi. Isi tikatoti no. Kana dzezve ndokubvunzai kwaLuiza now tave panyaya because imi mukangotanga nekuti sorry musaite kunga pidha ukauka ndasati andisisiri kurumba kwenyu manje musaite kunga chinonzi chiko chimbwa ichi chinokanganwa tenzi ichi chinodya vanhu chinonzi chiko chimbwa ichi chimbwa mupengo pitbull naye kuti inongokanganwa musaite kunga pitbull kamadha ngatingotaure sezvazviri tingoti kavara because imimi maiuya kwandiri motaura ndonyarara because ndinoziva Sandi I know Sandi kuti kungomudza kuti saka havasingadiwira newe here havasingadiwira newe chete maya vakasingadiwira newe chete here nainai apa ndakabatsirwa paplatform yako ndakakuti hai ndonyarara but stoba handinetsi ndichamendera kuri kumba kwake chaiko vabva vatiza pandazona message yako ndo pandagutsikana kuti you never said anything pandazona message yako iPhone number yakafamba sei $85 toboloshi yekunzi kana nezuro vakakonfirma kwandiri nchivabvunza vakati 85 ndizvozvo hanzi inochinja price no problem yekuchinja price it's fine prices ngachinje that's not a problem it's okay prices avo ngachinje ngaita sei but zvekuzondimerura kudaro kuti taura stobo every complain kuti yeye ndakomberera mapijama vatenga mapijama yeye ndiri kunetsa nenyaya yechikafu yowe ndazodii zvinhu zvana ndisingatomboiti unoziva zvavakandiblokera anonzani Evangelica hanzi wai wakasendera Sandi audio yekuti enda palive wakaisendere chi kuna Sandi ndikati what I was supposed to do ndandi supposed to kuita sei after mandi throw under the bus rufuga pakaipa maendesa mwana wangu for professional help because makamuwedzera maronda anga akanganwa mai vachisungwa ndakukumbirai mai vachitukwa palive mwana aiterera nasimasa maearphone izvi zvinakaisa maearphone akaterera every word raitaurwa rese mamwe achiona futi neimwe nhingi akangoti I'm going to die and I'm tired of this embarrassment professional help muchamubhadharira ndimi professional help endesa mwana wangu amona admitwa kumapenzi uko I don't know what you are going to do. You are going to do something kuti mwana wangu adzokedzane njere dzake. Mwana wangu was very intelligent. Andirambe kuti aimeduzve zemother. Andirambe ndakacontribute wakangasa mwana wangu but makawedzera. You knew what I was going through. Mother inini. Why did you take me kuti mundiwedzere BP? Munondimerura kuna stobo. Muya munotanzi chibuda mangwana makusendise kudzinga semuri kudzinga nhunzi mukitchen. Handisi munhu here. What is my problem? Handisi munhu here inini naimi. What is my problem chacho? Ndikakutadzirai chii ndaisatenda here zvamaita zvacho. Ndaitenda nemoyo wangu wese but right now hazvizotombooneke kunge was a help. Zvirikutooneka kunge you just wanted clouds. Hakuna munhu anobetsera munhu anodaro wako mana. Mamudondipesa zara Sobolosi akatoti kuti ndigare muno mumba makanaka kudai ndiSobolosi. Amira mari dzerendi dzikabuda within 2 seconds. Vanhu vaSobolosi avazi vangu ava. Asi mafana angu akandibatsira. Mafana aSobolosi akandibatsira vazi vanhu kwaiwo page kwangu. Mudoti ndivenga nekuti naSobolosi wacho handiba no man, this is not good man. Ini ndokuudza, I'm telling you ngangoti D. I'm telling you ndinosvika netsoka inini Sandi ndakazvimiririra ndega. Inini zvinhu zvandata I think wazona zvandakataura kuti nezuro ndakataura nezuro sara muine chinhu chekuti panotaurika ari murimandi because ndechida freedom yei pakadaro freedom handichaidei when I've lost my daughter I'm willing to lose freedom toda nekufira mujeri because I will do something chekuti munotsumba kutoti makandizirei ngangoti dicheti this is too much kutiwedzera munhu ane pressure pamusoro peimwe kuwedzera kuramba muchingondistressa guys let's tap the screen tipinde 100 let's tap the screen guys. It's a case to be poor. It's a case to be poor. That's no was calm because I was in your premises. I don't know what you could do. We maybe ndaisanga kupenga kudai motumira vanhu ndikamamiswa but izvo zvidakumba kwangu manje I'm airing out because inini I don't want to stroke handidi kufa
ndakachengeta zvinhu mumwoyo mangu. The more I talk, the more because ndine zvinhu zvakawandisa, inside bitterness, anger issues, nde problems kutondinetsa. If I don't give it out, ndinostroka, handisa zvokustroka ini. I don't want to stroke. Sandi, chindipawo 2 minutes uchimbotsvaga zvimwe zvekutaura. Inini hangu all I can say to you mother ndezvekuti kana muchibatsira batsirai nemwoyo. Kwete kubatsira kuda kuonekwa, kwete kuda kubatsira kuda kunzwikwa, kwete kuda kubatsira zvekuti muzo. And most of the times zvinhu zvamaicomplaina kwandiri, maizouya ndiri live, motanga kuzvitaura futi. Sandi, I bought you something, I bought you this and that. Asi munenge mauya kwandiri, mocomplaina, ndonyarara. Amuna kumbonzwa even one day ndichienda kuna Sandi ndichinomudza kuti Sandi zvanzi zvakati. But mune maguts ekudzokera kuna Sandi. Monotaura kuti Stobolo haasi kuda kuti ugare mumba. Musadaro. Andina musuwa ndakambo. It's not for you. It's not for you, Stobolo. Musadaro mother. Ipretenda. Ndikutaura ndiri kawo. Anzori pretender Stobolo. Musadaro muri munhu mukuru. You can do better. You call yourself maitaura kuti hanzi imba, it's one of my son's apartment and blah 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 chichi. And we thank you. Ndikatokudze after mandiudza kuti mune rengi kumusoro, mune chichi. Ndakakudze chiti ngatimboitei nezvaSandi at the moment until Sandi abuda. Panewo zvandichada kuti muzondibatsirawo zvisinei nezveAirbnb yenyu kana anything chine chekuita neBnB yenyu. Anga ari mapersonals atanga taakutaura imimi after mandiudza rengi yenyu nebasa renyu. Ndikati ngatimboitei zvaSandi until Sandi abuda. Dai izvozvi ndakakukumbira kuti ndikukumbirawo chakati. Anditi izvozvi muri kufamba makatoenda kuna Sandi kuti Stoba akumbira mari, Stoba akumbira chakati. Handina mari yenyu yandakatora, handina chandakakukumbirai, handina anything chandakamboti ndokumbirawo kwamuri, not even. Ari kuti hanzi tenda kubatsirwa. Kubatsirwa was going to be this. Ndikuze kunzi kubatsirwa. Kubatsirwa was going to be this. Awendese munhu kuvacation arida mari yerende ada kuti hanzi wewe Stoba ndikuchenese pamhata pako. Ndoda undichenesa ndiri mwana wamai vako. Ndinokukwadzisa kaisika diki. Iyo mari yese yo yakayesuka yese yo yekutoendesa mwana kuchikoro kana kurehab amene whatever. Ndokunonzi kubatsira. Kutotanga business. Ndokunotanga rimwe business nayo mari iyoyo. Ndaitogara kana paningirikini akuzi kubatsirwa uko inonzi cloud nekuti kwaeni circus. Ndakati kwa circus chete anga achitongoda cloud akuzi kubatsira. Please musantaura zvenyaya yekubatsirwa. Kubatsirwa kunhu kwandakatwa na Cake by Joy. Amusana mambonzi vachituka Cake by Joy panapa. Cake by Joy has been in my life since last year. Okay, I've been with Cake by Joy since last year. Please, she has done a lot of things. Akaendesa mwana kutherapy first time yazvakaitika. She has been with my child for a long time. Amusana mambonzi vachituka ndoinonzi help. And unonzwa achiti don't mention it public. Ndinototaura kunaka kwake. Unonzwa achiti don't mention it public. Ndokunonzi kubatsira. Uko kwakuya public kwakuti chita live timuudza kuti chibva pamba pangu akuzi kubatsira. Kunonzi kuseka munhu. Uyu mukadzi akandiseka. Kunonzi kundiseka kwaakaita kundikumura dzese. Ndagara ndisina hembe but akabva adziwedzera. Ndagara hangu handina hembe but dzakawedzera kutobhikwa kwacho. Kunoita mabharu. Apa this time ndaiswa nechoya chacho chisina kugerwa. Because dai ndakabviswa hembe zviri smart zviri nane. Ndakada kuti ndadziswa nezuro mwese ngoti mamona Sandi. As if I was wrong but ndaida kufadza mutengi wedoro. Kuitira kuti timaketewo chinhu. But zvinongooneka kunge ndakangotadza because I react. And the people take advantage yekuti achareacta. Then I react achada viral. Vanhu vachada toziva kuti ndiani. Good for you. Let's tap the screen. Thank you for using me. Thank you for using me for free for nothing. Because zvamakadipa zvoti hapana zvazviri kundibatsira ndatozvika ndaenda kutoilet. Mari yenyu yatopera nhasi. Ndichitenga mapirizi, ndichitenga madrugs. Ese akanyorwa zvonyorwa nachiremba atoona makusena apera achienda kumadrugs. Thank you. Panzvimbo yekuti mari yangu yachakontributa kufees yatoenda kumadrugs emwana. Asina kana kumbonda therapy. Thank you. Handidi thank you pakadaro, sorry. I am not saying thank you. I'm not grateful. I'm bitter. I'm stressed. I'm angry. I'm not grateful. Akuzi kubatsirwa. Kunombosiyana kwa mai vaye. Mai vaye vekuzoti hey mwana wangu adidi azvinombosiyana. Zvakangofanana. Same category kubatsirira kuti rega tida kusvika mishinda kuonyererwa naSandi. You will never get a thank you from me nevanhu vakatishamba yakadaro.
nevanhu vakawanda muupenyu hwangu help vakatowanda mumasaidhi vana Mike Lowe unonzwa achiti handidi kuzvinzwa. Mike Lowe akabhadhira mari yeexam ndikanyora exam. Mike Lowe akati kunesis council ndikaenda kunesis council. Mike Lowe anenge arimo mucomment section. Hamumunzwa achiuya pano achitaura. Hamumunzwe muchimutuka. They've been in my life for years, man. Vana Joy nyika dzino. They've been in my life for years, man. Daily Select munokwanisa henyu kungonyora